vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Are you a channel member yet? Because uko membership zone tinenge tichiposta mamwe maconfessions ekuti anototyisa kana kutongo posta on the public platform, saka tinongomaisa kukona ikoko membership area. So make sure kuti you also become a member of our channel. Uye zvekare kana paine zvamunenge muchida kuti tinge tichizowedzera kana ari maprograms nepatinenge tichifanira kuti tinge tichizogadzirisa, please feel free to do so, to write in the comment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sokudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So iniwo mukoma ndakamboshandirawo imwe kambani yainge itori kambani hombe kusati kwazotanga kunyuka zvimwe zvimakambani izvi. So ndisu takazotobetseredza kuti zvimwe zvimakambani zvinotengesa maputi takabva tatanga kuwanawo maclients, macompany owners vainge vasati vakwanisa kutenga mishini yekugadzira maputi. Saka taiti aya anenge abuda ari mareject ndo vataizotengesera mukoma, but zvimwe zvacho zvachaita mamwe acho anenge ava kutoda kutonoora achitonzi anofanira kuti ange achizoenda kunoraswa, kana vanenge vaine nguruve vaikwanisa kuzongoya vachitenga, ndo ataizotengesera avo vanenge vachiuya kuzohodha. Totovaudza kuti anenge achiri fresh. Paiva neimwe chemical, handizive kuti chemical iyoyo inonzi chii. Chemical yacho zvainoita ndezvekuti kana ukaimwaya kunyange pachikafu chinenge chava kuda kunoora, chikafu ichocho even for 1 week or 2 weeks chinobva chatomboita fresh. Imwe friend yangu aigara achiseka achitoti paakabvunza vamwe tete vake vainge vachishanda kuDoves, hanzi it was the same chemical iyo yavanoshandisa kana kuri kunzi munhu mutumbi wake, let's say anenge achifanira kuti ange achizoenda kunovigwa kumusha, vanomubaya neinjection kuitira kuti asazokasika kunowa. Saka iye akangoti vatete vake vakamuudza kuti ndo machemicals iwawo ataimwaya mumaputi aya awo anenge ato expire, mamwe acho ava kutoda kutonoora. Mukoma takazviita izvi kwenguva refu, ende ndakasvikawo pakutenga motikari yangu nekuda kwemagemu iwawo atainge tichitoita zvekuti kunyange kubasa tainge tava kungoenderawo zvezita chete, but tainge tichitongohasela mukoma. Vamwewo vandainge ndichishanda navo ndivo vakabva vachizoendawo kwaGaza ndokubva vazonogadzirirwawo mishini yavo vakatotangawo zvimakambani zvavo. Ininiwo ndakazotanga kuita zvegold buying and selling. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. I think organization yaya handizoti inonzi chii munyika yedu yeZimbabwe inofanira kuti inge ichifamba mungava muri mumafactory, mumarestaurant, vachicheka kuti zvikafu zvatinenge tichitenga tichizodya zvinenge zviri safe here. Hamena kuti inonzi chii organization yacho, please tell us in the comment section if you know it, because pane imwe futi confession yandakambotumidzirwa navanzvadzi vedu, but vakazoramba manje kuuya nefull confession. Vakangonditi, mukoma, munozviziva here kuti sadza ratinobika isusu tichida macustomers wo ekuwanda tinorimwaya fertilizer, but hatimwaye fertilizer yakawanda. So hanzi bosi vacho ivo vakamuudza kuti fertilizer iyi inozoita kuti munhu arambe achingodzoka. Hamene kuti zvine mushonga here kana kuti kwete, ndo zvandakaudzwa navanzvadzi vedu, but havana kuda kuzouya nefull confession, zvimwe kuda tingadai takakwanisa kunyatsokunzwisisa zvakangoma hazvo vedu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sometimes maybe as a community zvinenge zvitoda kutoti kana zvikangozivikanwa kuti pakati vanhu vacho vanoti vakabika, pavanenge vachibika sadza paya vomwaya fertilizer musadza, then vanhu ivavoka vanenge vachifanira kutoti vange vachitosungwa. Hamene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Murume wangu kutaura kudai iye ari kuPoland, but handichazivi kuti chii chava kuitikawo kwandiri. Ndichitotaura nemi ndichikutumidzirai confession, ndiri muHillbrow, a place that I never even imagined ever setting my foot in Hillbrow, but ndokwanditori. Unokwanisa kundibvunza kuti ko munhu ava nemurume ari kuEurope, ari kuita zvekudriva matraki kuEurope, uri kutsvakeiko kuHillbrow? Mukoma, ndatova chifeve hure chairo. Zvakangotangawo pandakatanga kunzwa kusuwa murume wangu, ndokubva ndachizotengawo chitoyi. Ndakaendawo kune imwewo shop inonzi Loveland, ndaenda kuya ndikatenga chitoyi chekuti ndige ndichizozvifadza. Mukoma, I don't know kuti ndo pandakabva ndazogarwa here nedhimoni racho. Murume ainge akanditi handidi kuti unge uchizoenda kubasa. So zvandakaita mukoma ndezvekuti ndakazotanga kudanana noumwe murume anogarawo muarea matinogara. Saka ndakaona kuti sezvo ari munhuwo anobva kuzimu zvimwe kuda, kana nyaya yacho ikazozivikanwa, then it will mean the end of my marriage. Ndikabva ndatanga kuwirirana noumwe musikana muSouth African, akangonditi handei tinohasela chomi. Ndokubva tatobuda paya, murume ndichitotaura naye ndichitomuudza kuti ndiri kuchurch. Izvo ndainge ndatoenda nemusikana uyaya kuHillbrow, takaenda somewhere kuma 2 p.m. Ndakangoshanda for only about 2 hours ndichirara nemaNigerian sezvo ndainge ndichiri muNyowani. By that time patakazodzokera kwatinogara, mukoma, ndainge ndatobata ka800 rands kangu. So ndava kutoita sekunge munhu ane addiction, and pari zvinozvi ndiri kungomhanya nemaNigerian. Ndiri kunyatsokunzwa kuti ndo vanonyatsokundiitira apa. Mukoma, zvava kutoita sekunge ndezvemashavi, zvekuti musikana uyu akatondidzidzisa anotosvikawo pakutora mwe ototi iwe hauguti mari here, ndaneta ini kuramba ndichingorarwa, ndava kudzokera. Inini ndinokwanisa kudhonza zvekuti kana varume 20 per day handitombovanzwi. Handitomborina kana 1 month kubva zvandakatanga kuita zvinhu izvi. Mukoma, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mukoma, ndikuda kutonzwisisawo kuti chii chiri kuitika kwandiri, because ndinotonzwa kutoti mumafudzi mangu umu ndikuita sekunge munhu akagarwa. Kana kufamba ndinenge ndichifamba ndichiita zvekufemereka, ndichinzwa kuti ndakaneta, asi kungonogumiwa nemurume, imwe energy yandinenge ndava nayo. Please pray for me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna imessage yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. I think kuti mutori nedemonic possession, you are possessed by a demon, because kana muchiti munogara muchingonzwa mafudzi enyu achiita sekunge panenge paine munhu anenge akakugarai, but kungono tanga kurara nemurume munobva manzwa mava nerimwe simba. Just imagine, hanzi kana 20 varume a day handisi kana kumbovanzwa. I think kuti izvi zviri kuda kutongokuparadzirai marriage yenyu, because murume wenyu uyo ari kuPoland kana akangozviziva kuti ndo zvamuri kuita, I think kana mafone numbers anobva atongochinja. That will be the last that you ever hear from him. Asi ngatizamei kuti tinge tichivabatsira mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndakatotaura neimwe n'anga, ndokubva taenda tikabva tanoroverera ngoko pamba pemuvakidzani wangu. Saka muvakidzani wangu uyu nemurume wake vanogarawo kuSouth Africa, ndokwavanoshanda. Saka vanodada mukomanashi. Ipapapa takatobva kutoona motikari yamalaicha yakauya yakalodha kwazvo ine magroceries. Saka vakabva vachizotaura neni, vakabva vanditi nditarisireiwo magroceries angu. So zvakangondibhohwa kuti kumunhu uyu ari kunditi nditarisireiwo magroceries angu, yeti pamba pake paine vanhu varipo. Ndikati iri bho. Saka
mapinduriro acho andakamuita vakabva vanditi nhai kwakanaka here, ndikabva ndati yes of course kwakanaka. ndokubva ndatoona munhu atondibloka, ndikati watondibloka hako, aiwa hapatomborina kana nyaya. ndakabva ndazoenda kune imwe ng'anga iyi ndakauya nayo pamba pangu, murume wangu asingatombozvizivi. apa hwainge huri usiku mukoma, ndokubva tatongoenda pamba pemuvakidzani wangu, ndokubva tanoroverera hoko pamba pemuvakidzani wangu. ng'anga yacho nazvino iri kuramba kuti inge ichindiudza kuti ko hoko iyo yatakaroverera pamba pemuvakidzani ihoko yei. ari kuramba kundiudza mukoma, zviri normal here kuti mushure mekunge wabhadhara ng'anga kuti inge ichikuroyera muvakidzani wako, pedzezvo ng'anga yacho yobva yaramba futi kukubudira pachena kuti ihoko yei yamakaroverera pamba pemuvakidzani. Please post for me mukoma, kana mukaposta ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera mucomment section. vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. zvakangoma hazvo vedu we. kana muine mascandals amunenge muchiitawo pana December apa, musazotikanganwawo kamujanuary. nhamba dzangu ndidzodzo +27 67872658. muuye nemaconfessions enyu, we will be waiting for them. kana kuChristmas holiday hatiende takangomirira maconfessions enyu. regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. nyaya yedu inotevera zvakangoma hazvo vedu we. hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. saka ndanga ndina vamwe pasta avo vandanga ndichidanana navo. okay, I'm still dating this man even though I don't love him. baba ava mukoma, kana ukavaona vakarova dressing apa unotapirirwa, but mukanwa we vanonhuwa mukanwa, vane this bad smell zvekuti zvaizvezvi ndakatovaudza kuti unofanira kuti unge uchipota uchikwesha mazino ako nesoda, because vane this smell, vanonhuwa mukanwa, and that smell does not even go away. ndo chinongonyanya kundibhohwa pavari. tsvodi yacho ungaita seiko? tsvodi nemunhu anonhuwa mukanwa. okay, this is how we started dating. ndini ndakatova sejusa. saka pandakatangawo kunamatawo kuchechi kwavo, ndaingoona kuti vaipota vachinditarisa, sezvo ndiri munhu ndine bhodhi itongori bo. ndakabva ndatanga kupfeka hembe purposefully, hembe dzinonyatsokuburitsa body shape. ndokubva ndazopota ndichienda ndichinovashanyira kumaoffices avo midweek, and ndaitoti each and every month ndotoenda nekaenvelope kangu ketithing, even though vairamba vachingondirangaridza kuti ndokusaka vaine church bank account where we can just deposit, but dzainge dzingoriwo plan neskiri dzekuti vange vachindiona. until one day vakazondisira message, vainge vanetsana nemukadzi wavo kikikikiki zviri mudzimba umo, vamufundisi kurovana naamai mufundisi. saka vakandifonera, ndokubva ndati kokakanaka here zvamuri kundifonera usiku plus mudzimai wenyu aripi? ndokubva vanditi akagara panze. ndikati ko indava kasi vari kunamata? vakati no, tanetsana. then ndokubva taramba tichingotaura. so ndokutotanga kutaura kwatakaita, tikatanga kuita mavideo calls. saka takatanga kuita musikanzwa nemavideo calls, but ndakavarekodha vamufundisi ava mukomanashi. nanhasi uno ndinawo mavideos avo andakavarekodha, uye zvekare ndine rimwe vhidhiyo randakavarekodha tiri busy tichiita bonde. I'm still waiting because vakandivimbisa kuti next year ndo pavari kuda kuti vange vachizoramba amai mufundisi. if he does not do that mukoma, I feel so sorry for him. havandizivi kani mukoma, inini ndini ndinonzi Ginda Goria. kana wakanditarisa you should ask my ex-husband. kana wakanditarisa unyatso kuti iyi ndiyo inonzi wife material mukoma. ndine humwe hutsinye hwekuti kana muroi anenge ari nani, kana ndava kusakuda what I can do to you, like what I'm going to do to this guy, kana akasaramba mukadzi wake by next year, you are going to watch those videos. ndichama posta pasocial media, ndomalikisa. all that I'm going to do is ndichango edita
ndobva ndaita kuti face yangu isazobuda. I'm going to punish him for ever sleeping with me and lying to me. Handina kana kumbogara ndakavakumbira kuti yeye ndikuda marriage. Ndivo vega vakatongoti yeye ndoda kukuroora, mukadzi wangu anonetsa zvikati kutaura kudai mulakani mukoma. Mwedzi woga woga ndava kupiwa mari. Ndakatombomuti saka what is the use yekuti ndinobhadhara tight mushure mekunge ndabhadhara chegumi, then unobva wazouya uchindipa futi mari on top of that. So this is what I am doing. Tikudanana nevamwe vamufundisi, muchavanzwira kani panext year ipapapa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndiri mukadzi mutsvuku munako, but kana uchida kuona kuti I am worse than muroi kana ndapedza newe ndisisina basa newe. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi murume wangu ndakamuramba akaita sekunge achazvisungirira, but kuzvisungirira kuya unenge uchiziva hako kuti munhu uyu achiri kukuda. Isusu hatiitirwe iyoyo, tinokuramba zvekuti wega unyatsokuona kuti it is better to move on than kuswera ndichinozvisungirira. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayawo boyfriend yangu by mistake. So patakaenda kumusha mukoma munhu uyu ndainge ndagara naye for 3 good years, no even promise yekuti ndichaenda ndonokubvisira mari. Saka ndaingoda hangu munhu wangu ndichingoti sezvo tiri kungotambudzikawo, mari yatiri kungowana ndo yatiri kushandisa. Iye aitotumidzirawo vabereki vangu uye zvekare nekundirangarirawo kuti akandiwana ndiine mwana wangu, but akazoita mari mukoma mushure mekunge atanga kuita zvekubheja bhora. Akabata mari yainge ichitosvika kuma 60k. Ndobva taenda kumusha tiine plan yekuti you were supposed to marry me. Tobva tatenga stand. Takazoti tasvika kumusha kwavo maplans ose akabva achinja, ndokubva apa vabereki vake mari, ndokubva azosarwa aine only 5,000. Kati iwe 5,000 ndo yauri kuda kuti ndo yauchashandisa pakunondiroora iyoyo? Ndakarwadziwa mukoma. So takabva tazoenda kwedu manje, ndokubva azongondibvisira ka 5,000 ikako, but I was in pain knowing kuti ainge achengetesa vabereki vake mari. Ndakabva ndazoenda kune vamwe vatete vangu ava, ivo vanoitawo zvekung'anga but havasisiri busy nazvo, vanotopota vachitoenda havo kuchechi. Vakabva vazondipa umwe mushonga, vakanditi mushonga uyu unofanira kuti unge uchizomuisira muchikafu. Ndakati ndichibika mukoma, ndokubva ndazomupakurira, ndikabva ndamuisira mushonga uya, ndikabva ndamupa. Izvi ndakazviita tichitori kumba kwavatete. So handina kutoziva kuti vatetewo ivo vainge vatoronga kundiurayira murume. Mukoma nashe ndakapa murume wangu poison nekusaziva, but haana kufa same time. Takazoti tadzoka kuSouth Africa akangotanga kungorwara, tikati zvimwe kuda maacids, kana iye akasvika pakuti Gaviscon ndaiitisa mari because taitenga mapiritsi aya eGaviscon uye zvekare nemushonga wacho umwe waya wekuti unoita zvekunwa tichingoti maacids. Akazofa zvake mukoma murume wangu uyu, but I still feel a lot of pain. Takati tava kuda kuenda kumakuva, ndo pandakazoti saka vatete ndo vakandiurayira murume wangu mushure mekunge vandipa mushonga. Vakabva vanditi panguva iya yekuti unenge wava kumwayawo ivhu muguva, unofanira kuti unge uchizongobatanidza nemushonga uyu. So mukoma ndakabva ndangougamuchira, ndokubva tazoenda kumakuva. Ndikabva ndaita saizvozvo, ndakangonokorawo ndokubva ndatongomwayawo muguva zvekare nemushonga uya wavainge vandipa. Mukoma hakuna kana akambozviona. Saka pano nepapo murume wangu anopota achindimukira chipoko, but haana simba manje rekuti ange achizorwidzana neni. Saka vatete vakandiudza kuti mushonga uyu uri very powerful, asi kana hama dzake dzikazotanga kumurota zvinoreva kuti mushonga iwoyo unenge usisina simba.
ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Iko zvino ndigere neumwewo wandigere naye zvekare muno muSouth Africa hatozvizivi kuti ndakaurayawo my late ex husband. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, muri mhondi vanzvadzi. On top of that movha matsipika zvekare mweya wake. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.